Panguva inoyi Advocate Fadzai Maire vakachaja vakabhipa wese vanzwa kuti vakomana vezanu vakanovhura hombe kuNamibia uko. Anoyamuzana nhasi achidzikamisa Nick Mangwana pamusoro pekuadhiresa kwaanoita achitowedzera munyu pachironda patiri kuona kuti macitizens zvaari kuchema aiwa nechaos iri kukonzereswa neThis ruling party vanenge vachitowedzera nekuti vanamba vachitotsamwisa macitizens. Saka pane mashoko anobuda nyuko panapa, ndobva wasubscribe walike what on the page kutoona Nick Mangwana akaposta anyora nawo chiti the former liberation movements of Southern Africa is comprised of, anonyora maSouthern African countries ake anonyora apo nema-ruling parties achisanangura achiti currently only one is totally lost power and one is sharing power. And then tinoona kuti panapa Advocate Fadzai Maire anwe achimuti, hello Nick Mangwana, what are you doing? Are you the spokesperson of these political parties? Are you churning out such anti-intellectual bobo? Why not stick to what the constitution allows you to do, which is to speak on a non-partisan basis on behalf of the government of the Republic of Zimbabwe? Political party posturing thus, you standing as a civil servant no good, we need new leaders. Domashoko anoichimudzikamisa chiti aiwa, why are you always against the citizens? Hapamurina any single day ramunouya muchitaura zvino aiwa zvinobenefita macitizens, munongouya muchishotesa muchipinda aiwa mune magovernments evanhu aiwa sezviri kungoonekwa zviri kungoitika zviri kutranspire mune dzimwe nyika. Patiri kuona kuti ari kachimudismisa achiti you are not the spokesperson yemarepublics ayo, you must stick to the constitution aiwa moita non-partisan basis. Mashoko atinoda kuti Advocate Fadzai Maire haasi kufara pamusoro this crying Southern Africa, pamusoro pezviri kuitika neinstability iri kuitika aiwa munyika dzedu. Tise mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mufungiro enyu, musana subscribe walike.